President Emmerson Mnangagwa has been challenged kuZambia uko. Aiwa zvanyadzisa. Panguva ino nyika yese iri kuziva kuti nhau awa yaPGs ndiri kutenderera, nhau yana Chivhayo iri vachidoneta mamota vehicles vachipa vanhu. Aiwa zvinonzi kuonekwa kunzi zviri fraudulent and kunyanzi kushandiswa taxpayers money ingafanira aiwa ichibuilda mahospitals. Panguva ino nyatso kubuda pachena kuti ZANU-PF hapana kwatiri kuenda. Tsanapinda masvika anomudanyorwa panapa ndopa subscribe like on the bell icon. Panapa totanga tapinda pahendo yekozwa anoposa akaenda chilema muri kuona mudanyora chiti president akaenda chilema came in power in 2021. One of his greatest achievements was to build an 800 bed capacity hospital in Chilanga, Zambia. Your Excellency, as Kozwa and African, we appreciate your zero tolerance to corruption and putting the Zambia people first. Then come back to Zimbabwe. Kozwa again yodzoka zvekare donyora chiti Mpilo UBH Harare parenyatwa and Igusheni Hospital were all constructed by Rhodesian government. Show us just one hospital constructed by both the Mugabe administration and the Second Republic, considering the increasing in population since 1980. Vanoposta parenyatwa awa yamuri kuona chinzi aiwa ngatimbomira kumbopinda zviri mukati muno kuti mune muzvipatara, but the Second Republic the government yaMugabe kuti aiwa vakambobuildawo chii. We are just seeing structures akauya akabuildiwa the Rhodesian government. Now takunopinda muzvipatara zvacho, people have seen aiwa vana pinjisi aiwa nevamwe vese vanhu vanyatsononga kunzi victims kana vanhu vakafira muzvipatara nokuda kwekushayikwa kwemadrugs, matablets pamwe chete nemaconditions anenge arimo. Mibhedha yacho inonyatsoonekwa kunzi aiwa pane basa. Mashoko anonyatsokubuda panapa vanyatsoona kuti aiwa since 1980 they are comparing aiwa naakanda ichilema who came into power muna 2021 vachiti aiwa zero tolerance yake to corruption must be promoted. Ndozvingafana zvichiitwa munyika yeZimbabwe. Mbodze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu zemafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.